Nyararo ndauti vhura redu zviri pamutemo takapedza kuvhura dare redu vane nyaya dzakasarira ndinotanga kuya pabhenja ana baba tese tobatsanangisa maoko ana mai moita mupururu wamaita uko waita mushoma makawanda chaizvo ana baba handei maoko Family. Taurizai zvei? Taurizai baba. Chikonzero chaita kuti uye kuno nhau yepfuma. Washa, ndoda pfuma yangu natezva. Andina kuramba kuti zvapfuma asi chikonzero chataurira magariro atinoita nemwana wavo ndoita kuti vauye kuzouti pfuma yavo mukadzi wangu ari panze Audiwa kusakanisa nyaya kutadza kwenyu ndingasuma hazvinei natezva hazvireve kukanganiswa asi kuuyana kupa harego pfuma zvinorerwa price. Average price we want to and you what average? How did you arrive at the average? You are that you. How did you arrive at the average? You was that if you tell the show, this is you average. This is that of see the money. If you see about go to me, Tabane Baba Nilo. You know, say that to come and you can say, Magaramba. Magarambane. Zimbabwean. Kana stop Zvingavanani wake. Kanzi isisi. Isisi kuti chaji mukwana. Saka yobata zvadutaura. Wazindwe. Ngekuti iwo wali ndakaramba takwenda mumbi muchiri mukadzi murume here. Iwe mukadzi murume here.
Ndizo kanaka ndagarapo Mumba 7 ndoba zvakanakira ena nosaina okuudza ese atipe mutombo wousisambo mari yakati unongofamba nemafambiro angu uchiita asibokuita kuti danga rinodiwa i7 tizora ndizozve tizavagagona kuti Mumba 5 kuda mumbengani naibabao mama vamuchaja mombe ngani Omuluerero murume nogara Mumba Shama unonoa here unonoa wani bodoro unonoa doro unonzwa sei kana wani kafilinge kumukana munhu uda kuita sei zvazvosvika kubatire mipono iye asingamuchichine chamwiti ndau yakanisa kuti vanomuka vapindire kumupanguva dzino namuzoti ndakaaipa nevakubata ndisvikamumba ndangato ndikunziyo ndaimutsvagiro weshe ndasvika mumba ndasvika nechitapuchenyu inguva dzokupinda mumba redzinozi akanga tomuchaurira munhu zvinoitika pakutaura anozenge akutuka nevamwe vasina vana basa ese akasvika pakusvika kuti zvakazoita kuti ndimuroya akasvika pakuudza kuti amai vako vakafa vari hure abo vako iwe muroyi sakaunanga baba huroyi izvozvi uri kuzwana kuti mushure mekuenda murowa akabva nditorera demo akatondibotsa nedemo ndaibata demo ndaibata demo iyi kubva toakamukadiki kubva takukanidzira ndobvataazvenga aunodzisa rumbairo ari munhu uvariye akaitika ndechekuti taiva nemai saka zvinizvikei patakangopedza kunodambura zvadai mudambura kumaimini kuti tinopinda ground saka zvinhu zvindakabva ndazvichengeta kumba naiwe shama unaagresarumbu musimukaito aiwa anosimba rekudarika mumakajana ikonziyewe akubata demo akabata demo nazvogobata iye nedemo zvese nowoitika muna nomiri wauna wewe nhau iyi haizi kutanga noise nhau iyi haizi kutanga ndakumboenda ndogara rakaenda ichiriviteni kwabhuku rake kudzama dzake ndinotaura ona magara tukuti ekutanga tanetsanga anobata vamwe echitutu tanetsanga anobata bhodho ndoti none bhodho saka inini akazvitsautsa patoda kuti handisugara kumba ndakapanguona shamwari magara tukuita ndinimbotaura zvinhu zvangu sinzi inini magara tukuita mumwe achakuvara kuti mumwe achakufa ndokutakura ndakaita hembe nekufa ndakati uchiti wagadzira chiya handina hangu chandakagadzira kozika kana wangosiya nekuti emotions ave nekuti patanda nekuti ndakati nditaura zvinhu vakazenge takurwisana toona ka patanda nekuti ukwanisa kuti tinge tichigadzirisana patanda nekuti takurwisana kuti saka inini ndendosuluka vachapedzera takwadzana kana kuti mumwe achapedzera afa nekuti hasha dzacho totosvika kuti tatadambudziko mushango vabereki vana vakanyitsana pane chinyana notisa mukati medare redu
vana vakanetsana sei vabereka kumhanya nokure vafunda vagara vaita gare rajamukesana which is a bad system inokanganisa dzimba dzavo because ini kana ndine effort yekuti mwana wangu inini ndikadza wangu inini taura naye makandinini makandiuya kwandima kuti ndinofuma inini ndisina kugara zvakanaka nemukadzi wangu ndatotaura zvakanaka ndikutaura dambudziko romushango inini ndinokuonai saka ndindikumisa zvamukuita handitaura imi mega ndikutaura tese iri dambudziko rinogadzirwa nhasi tataura zvekuti katimomesevhenanimiri asi ndikuona kuti dambudziko riripoka asungai baba nomombe zenyu kugara nekudzowanda tigadzise nyaya yevana ndingadai makuire vana vanyaya vanhu muende imi vana vakaendesa kutunga nyaya yavo hapazogadzira saka mukuru ndikupe mugarapa imi mimombe dzenyu mukudzowanda vamune zvakudazva taura izvo inini zvepfuma izvi akatora mwana wacho mwana ana makore haana pfuma kana senta kunze wemborano neni asi chandinoda rudo mumba mevanhu izvazvokushaika nokuti maona kuti makushandiswa saka ndo zvandinokuedza kugadzirisa manje kuti mimika ani makore mangana nemwana ani makore 3 years asi pesa mamusingareemukana wamawana mukana wokuti makumwani wangu mwana akusiwa saka ndada kugadzira pane dambudziko riri kuitika mushamba mudunhu mangu mabushu kuti aiwa vabereki kumakasigatikanagadzisa dambudziko riri musamhanyi murira kumwa mvura pane muzika pamakomo pevanhu tanga magadzisa chikonzeresi mozorira kupfuma nokuti ndaona dzimba dzakaparadzwa statistics dzangu over month tine mapieces akawanda kuramba nakavanhu varadzakudzokera indiri mambo kuenda ndinakirwa kutonga vana unowanda vana dzinowanda maburu anowanda ayo vafudze munotinavo hatisi kuda kuti muwane maburu muno gara zvino ababa nokuti zvotitambudza nokuti muzotowane ikuru akarangwana baba wake taurai dambudziko renyu riri pano chatochinja yepfuma tinokuita nayo dambudziko renyu riri pano tinoda kufamba nenyaya dzakawanda maona mukana hamuna kubhadharira nyaya yemagarira dambudziko riripo akangodhakwa chete anoendekanga anondimuka otanga kuzivona nekuti anzi ndiye anoshanda saka kuti ansvika pakundurwa pakundurisa kubandisinaa landlord vangu devangwari kuti kana vanhu vese vanogara pakatino daatombosvika pakuonera kete akaida ndikiwaugaikuti panhu dakuitwa napakatatindaisina wakonera hokaaa last time akanditorera nyaya yekuti baba tate vadzamuri kupinda umini muri kuona udzirira idzi yewandibakutanga ukoko pandakambobuda panze kuti akudhani ndadzoka kunorara yaibuda munonzi ndinobhadhira chizeni kwakutokangomusimudza pabhedha chidzo kusvika landlord vauya kunonoka baba tate ndamhanyanya kuroikari wikari pere musina kurova mukadzi mubve panapa varamba chingokotinyora chita sei vachindwanani munoti kudini nyaya mukodzo taura inyumba vanhu ava zvavari kutaura ndezvechokwadi almost every week vanonetsana ndona kunge mbamo makasangana machombe maviri same issue yatinayo kune murora wangu same issue nekutimini wavo izvezvi zvekurohwa ndozvaakadzokera futi kumboti anorohwa tinogona kugadzirisa nyaya yavo mama vanogadzirisa nyaya yo ambuya vedu vanogadzirisa nyaya yavo inenge nyaya isina kana nebasa rese sotomudzora saka vakatombogadzirisa hanzvadzi yavo nyaya iyoyo vakasvika pakundura hanzvadzi yavo rati yakavarova vamusimisa hanzvadzi yavo ndofunga sadongo yakamusheedza kumba kwangu inini mukoma wangu mbuya vavo nemutwini wavo tichitaura tikiti tobatsirana sei nekugarisana kuri kuita vanavo zvava kutaura chokwadi lase vanga yakamhanya pakatabhodhorora vakamuova navo
Anatsano vachimhanya vakawafonera vatsano vakaya vakamubvisa hanzvadzi yangu pamabavu akabata bhodhoro achitimaita tinda vandikurota nebhodhoro. Munovagadzirisa nhasi mangwana munonetsana, munovagadzirisa nhasi mangwana munoita sei vanononetsana. Mukaona sekudishi riri kunaro veri kune mutwini wavo, mutwini anogara chiwa nemurume avanogara chiwa nemurume izvi mutwini ari okuma ndiseudishi yekuti tinoita sei waveva vatwins seudishi yatinai kumateva hatinomuona manendo seudishi rikumi futi aiwa batai kutaura zvakanaka sei ufunga kuti upere sei nyaya aiwa nyaya matafambira kundefunga kasi maona mukana murora weduwo ngayo zvinibisainde pasi pemurora muda here tomuda isu murora mukazii zvango zvinibisa unomudiriwo zvinurova irikosina aitaura unofanwa kundigutsa zvokutaura kuti mukadzike nokuti kupuma ingosa mukadzi kupuma egara nebotoro saka mbetotokotora mukadzi wako nokuti anenozi ndiani ndiwe saka mbetototora mukadzi wako saka tokugadzisa imba yako ka utore mukadzi wako nokuti ndowakubvisira mari zvokuti iwo kana kwamusiya kuti sitakusiya iwo darinarambobvisira nokuti baba zvavakwirira dare ipfuma yavo saka iwo bvetotouwira nemukadzi wako musarovani unogara zvakanaka ubvise pfuma wakafara unongabvisa zvigunun'una ingore pfuma inochinyadzite kana kuti kuda kuzozi inongodzi pfuma chinochiitambira saka ndizvo problem yako ndeinokaza problem yangu irikona mukadzi wangu kuti mukadzi wangu pandinenge ndichitaura wese rangu harinzi ukona kumudza kuti chinochi handisi kuchida ichi anotaura kuti chinochita its like ipapa anenge akambonetsana mashuro abuda pamba zvisikuziva nene anzi aenda kumuhodha kwarara akasiya kamwana kane 2 years kasira mwana kanzi aenda kubhindura akanyepa chitanzi aenda kubhindura aura kana vari pabhindura pamwanda sei anozoka manje manje nguva dzakasvika kuma9 to 11 unasati asvika kumba ndikabva ndaenda kumba kwana mbuya wangu ametateta amabvira ngosvika kunokwezi anzi vakuti vachitanzi vari kuenda kubhindura vangondisira mwana ndikabva ndawamirira kana sanovhoyo vatsura vakafonerwa twice fonenge sinadaiwe fonenge chingohima vakandipa mari vakaudeta kunotenga chigeri ivo vakabva vatiti ndopandakazona amaitini vaienda kwavana but atongoti ndikubatana namaitine munotenga hembe dzemwana saka ipapo mwanangu wakagona wakagona ivi aiyo ndakavaisira meseji vakatudi havana kupinda wakafunga kuti wana kuti kuenda kuzvinyuweza wakagona ivi wakagona nyaya yavo isitaakuweza kubatsira imwe nyaya ikaisikaiuisere kwauri kutaga ubazi hauchidofoiwa enda kunomaototoutara iye ari kuziva arikubaziya kwautadza kubaziya kamini chokuti makaenda muchisa pamwe nomugadzirisa ava atiti havazopindira vanopinda kugadzirisa zvakanaka nekuti havana chavachaaai pasteri pauri munonogara pasi mugadzirisa ndiudze inounza murimongogama batisura pakati iweunguza pakutadza paukutadza kuti kuimba ita zekuika kupasi isemavachava pauriwo endapo kupedza sida kuti tiende aitaurisaga vanoda kunzwa vese ava vandomumeneja vane nduzvinini mambo wako tira kuziva kudzidza papauri kuti zazviite mubaira sataurisa ane mwana wenjani bateka vana munomu hamugumidzwe vana tauri
tukabelezwe sho. Amen. Ayo. Aiwa. Unorapika papo. Taura amai gaitubudzi unototuka kwakwao saka kubata zotaura chamani zvabatwa zvibata zvavataura chienda kwakoyo unozvikora ire kuburitsa mumba kungitsa yekumumba zvisina kusiyana. chimwe chi hauna chimwe unozoda kuti munhu akaonererwa nevanhu padzasakupeka Anoda kuwedzera pamunhu. Anoda kuwedzera pamunhu. Kana wanwa wawo zvikauraya. Kana uda kuvaka musha wako totaura zvinhu vako kuzvitaura kuseni. Ukazvitaura wakano zvinokonzeresa munyonga. Iwo kana wabva kubva sadza rako riri apo kusvika upuwa sadza rako odya orara. Asi wakazoda kuti matatenda mukai ndikuona unge panozotsvaga kuzosvika pamuri kuzosvika kutadza kuita nenguva dzamukauri ende mukadzi uyo anofanira kukutyira upenyu zvako zvokuti unosvika mungana 11 nakoru ukafa iwewe uyo hambokwanisa kusara kuchengeta mwana saka kwamuna ati kutsura ari kutotya maererano pamusoro poupenyu hwako iwewe. Saka please ndapota kana wanwa wawa kusvika kumba obva warara. Kana une zvauri kutadzirwa kana pano zvauda kuronga urisoro usina kudhakwa. Saka uchiona varume vazhinji vachipomerwa udzasi vanoti vakadhakwa vanenge vakadini nokuti vada kuronga musha matare emusha vakaita sei vakadhakwa. Nguva yekudhakwa ngairevi yokuronga zvemusha ngairevi kuronga zvemusha. Saka uzonzi wachipedzisira iwe hazvisiri izvo varikusanganisa. Saka vakugara zvakanaka nemudzimai kuti muzoita ramangwana renyu rakanaka ukataura ndichirimo ufunga zvakanaka kuti mutaure pamwe. atitega nibatsire munoona muchikumuda akatuka kuberekei ngasi munonzwisisa here kuti panotukana vanhu pane mumwani wanzara kana imimi muri munhu unofanwa kuziva pane maperimeters aunokura those don't overrate unokurira kuti kana chitina unonguva kuchitasi kasi kuti ngatisvike panguva yekuti zvibate use pfungwa dzako dzite zvakanaka zuva rakozanda kupindura iyaitukavedu vakamba ndakaona ndikatuka vapenyu ndinopara mhosva saka handinotokwanisa kupatarira ipapo asi ndakabatsirana nazvo but ndikuchinivisa atete handitarisiri kuti mupfuure zvatikutaura pana umbaidzimba nokuti imimi makasaumba dzimba kana matonzi atete nerombo rakanaka kunzi atete unoziziva saka kutitaura kushandisei kuti ndochivanhu chino ndisaka mukuona nakurasika aikuti ana atete anobvisa pinanzika kuti nokuti watuka mai amusaka yabuda mbameni saka ini chiita chiti chacho mune rombo rakanaka kunzi atete mazvito uyo anofanira kukumbira iwe unofanira kukumbira atatendero kuti atete pamashoko andakataura muripo aya kumbira rege ndakakumbira rege nemazvo nemonemo bhaibheri kana pasina munhu akambotadza ngavanyamuka inyepe ndotobvara ndizvoraaaindotadza saka kana mambo achitaura izvozvo kana pana asina mnhu atadza pangasumuka amuna mnhu amatadza itechi saka bhaibherizotaita vanhu andilozvo hanzi 1000 times jesu kuti andiregerera zvangu iye akandisika ndozvinoga kuregererawo saka ingatipei kana kuti vanhu vanotadza vachiregerera
mazita zvisungai mukana mauwana accept the 7 kutanga reu amiti madhuru manini ndibate pa anga meu kwa amiti madhuru manini akaita madhuru manini ano sakiti wewe dambudziko rakatanga mukuchengetwa kwandaitwa inini especially namai guru mukadzi wababa ari zvesisi vamai vangu. Ndichichengetwa ndakakurira kwana mbuya, ndakurira ndichigara kwana mbuya kwana mai vangu inini, then kwakuzouya kumba kwababa vangu when I was 13 mai vangu vashaika. Then kubva ipapo ndo pandakasvika vachibvisa vasikana vese vanga varipo vebasa kwakutanga kuti inini ndinde ndava musevenzi ndakuita mabasa ese, handibvumirwi kutengerwa kana hembe kana kuita chinyi, ndinoenda kuday school vamwe vachienda kuboarding school, ndava ndiri musikana webasa. Mai vaisvika pakuti handisiri ini ndakauraya mai vako, kana wafunga kunogarika unonovakirwa 2 boys parinda ramai vako. Zvinova zvaiti ndaiti nyangwe ndichirwara ndinenge ndichiita basa. Zvinozo 15 years vakazondiramba vakanditiza vakandidzinga pamba. Vandidzinga pamba ndakazokurira from one house to another. Kwana tete, kwana baba munini, kwana sisi, nenhawe kuti ivo venge vasingandide ipapo. Tikamboenda kurural camp kumapurisa medu mamutare imomo, tichifungidzira kuti dambudziko richapera. Vemutemo vanoti mwana achiri mudika zvigoni kuti anganzi ibva pamba. Ndopa tinodzokera zvekare paya. Ndadzokera paya, chikonzero chavaindidzingira pamba ndechekuti ndakanga ndava kuona zviri kuitika. Ndo pano hanzvadzi dzaiuya, ndina hanzvadzi 4, nguva yacho pempa chine hanzvadzi 2 nanasisi 2 kuita 4 vakanga vakashaika. Saka vaiuya vachindibatsira basa. Vanhu vekuti vaiuya vachimuka basa rese raitwa nechikafu chatosetwa patebho. Pakazomboya vamwe mbuya vakauya veku 30 miles vachida kubatsira. Mbuya vavo vanosvika vachiti musanetseke. Vana venyu vari kuuya vachibatsira munin'ina wavo basa nekuti vari kuti mwana wababa wedu ari kutambudzika. Ndine imwe sister yakazonge yaguma kushaya nguva yacho iyoyocho. Yaitambudzika kwazvo, yaitwa ikati idyei nyangwe nanasisi vachifara vaisonzi tiri kufara hedu asikana asi mwana wababa wedu ari kutambudzika. Saka ndivo vanova vakainitiata vamwe kuti handei tinobatsira mwana wababa wedu kuita basa. Saka mukubatsirwa kuita basa nekuita sei, pfungwa yamai guru yakati regai ndimudzinge nekuti munhu akuona zvinhu zvedu zviri kuitika panapa. Then baba wabata, baba kuti wazive kuti vari kudana nechikomba chinonzi musabaika. Musikana webasa akaita overhead mainini tambudzai vachitaura pafoni neboyfriend kuti ngatisangane mutauni. Then musikana webasa anofona kuna baba akati muri kubasa here zvikanzi hongu zvikanzi ibvai kubasa endai pakati munonoona mama ndo pawari wengu wachitaura pafoni nemumwe murume wengu wachitaura naye. Baba vanoenda ipapo vanosvika vachiona mainini tambudzai vari kuvatwa kusiti rekumashure nechikomba chainzi musabaika. Baba ndo pavanodzoka vachida kuzviuraya, vanotora pfuti, vanoda kuzvibaya, vanotora tambo kuzvisuda kuzvisunga. Mukomana akavanunudza ndiye mukomana wakazouraya anonzi Togara sei. Togara sei akati baba hamugoni kuti muzviuraye. Over that ndo panozoenda iye Denver na Ellen, the late Ellen, wakaenda wese kumba kwatete chitakatiri vachida kuenda kunorepresenta nyaya yavo kuti aiwa isusu mai vedu vabatwa nechikomba. Kubva ipapo chengori from one chikomba to another. But nenhauye kuti munhu aiziva mushonga nekuti paakapinda mumushoyo kwamusiyarira akauya nemonaki yakapupurwa nanatete kuti monaki yauya nemukadzi uyu auya nemakona asingaiti. Zvoreva kuti iye ane makona ake nekuti baba wakatozvipupura kuti pakashaika tezvara takapiwa zvidhoma, takapiwa mamonaki, takapiwa zvinhu, takanzi torai zvese nezvinonetsa. Saka zvoreva kuti mukadzi uyu une zvizhinji zvake zvinonetsa. Then baba wedu wane zvawowo zvawakasirwa nababa wavo zvinonetsa. Saka ndofunga muko uripo ndewekuti wakasiza wanofa, that's why mukadzi ari kuramba. Sekuru wangu wakati zvone ndazvizwa
wakaenda kobudisa kamuti katema kwakabudisa wakati kamuti kandinako vakandakasokapuhwa ndepana 1956 ndikati inini handisi kutaurira nyaya dza1956 ndiri kutaura nyaya dzandirusangana nadzo. Inini ndakudawo kuenda kumusha kwangu, wakanditi izvoni kumusha kwako tinokuperekedza uri clean usisina chauinacho. Wakati tichafamba in 3 days. Pa 3 days pakaita wiki ndikafona sekuru ava wakatanga kupopota chitoenda wotora hama dzako handichina chendichatombotyaba wakapopota pafoni. Ndikati zvakanaka sekuru, semunhu une dambudziko handina kugumira ipapo, ndiri kutsvaga rubatsiro. Ndo pandakaendesa nyaya kuredziyo tiri kwatete Tilda sekuti tiri kutsvaga rubetsero. Taenda kwatete Tilda takapuhwa vanotibatsira. Oshuwa tapuhwa vanotibetsera takauya nawo pasekuru. Mushure mekunga iwo sekuru wacho watozvibvuma kuti tsvagai vanobatsira. Saka takauya nawo pasekuru. Sekuru ndobva wakatanga kuramba kuti handidi vanhu vanouya pano. Asi sekuru vanotibatsira wakakwanisa kuchanza petakanga tiri kuita zhowezhowe. Wakapinda mumba vakataurirana nasekuru wangu ati then takuda taapamutare sekuru waitibatsira iwa takapuhwa neredhiyo kuti watibatsire. Vakati izvoni baba venyu vabvuma zvinhu zvavainazvo. Vataura kuti ndine hari yangu yakasungwa nejira dzvuku neimwe iri mukati nepakatwa nezvimwe zvakachengetedza musha wangu uno. Asi maurire amaita mangoita zvekundifuta uye handidi kuti vana vangu vazive kuti ndo zvandiri. Tiri ipapo sekuru wangu panyaya yehurombwa tine maevidence andinawo, mamweni andinawo. Kana ndichinge ndapuhwa mukana wekuti ndimawerenge ndinokwanisa kumawerenga. Mamwe ari mufoni,